coming down, down. I want to greet you all in the name of Jesus Christ. Amen. Ndoda kukukwasa mose mstara Jesu Christu. Amen. Our God is a very good God. Mwari wedu ndi mwari wakanaka. I want to greet all the pastors who are here present. Ndinoda kukwasa vafundisi vose vari pano. I saw our evangelist is here again. Ndaona mvangeri vedu vari pano zvekare. We greet you, evangelist Ndaza, in the name of Jesus Christ. Amen. Tinokukwazisai mvangeri Ndaza mustara Jesu Christu. Amen. Our God is a very good God. Mwari wedu ndi mwari wakanaka. Surely we have got wonderful district pastors here. Tinema district pastors anoshamisa. If I say wonderful, I mean wonderful district pastor. Kana ndichiti vanoshamisa zveshuwa vanoshamisa. I want you to help me to greet them. Ndibatsirei kuvakwazisa. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah! Muzita ra Jesu Kristu. Hallelujah! They have afforded me this opportunity to share with you the word of God. I know this is their platform. But they have allowed me to stand before you, great people of God. I want to thank the Lord very much for what he is going to do tonight. We have come here. We are here not by mistake. Here we don't have observers. Atina ma observer pano. We have come here to fight. Tauya kuzorwa. Tonight. Maneru ano. It is a night of fighting. Maneru ekurwa. It is a night of fighting. Maneru emutsimba. You know, you have been saved. Munoziva here. We have got people who are saved. Tine vanhu vari pano vakaponeswa. They received Jesus Christ. Vakagamuchira Jesu Kristu. As their personal savior. Samambo nemponesi wavo. Can you stand a little bit? Mbomira, mbosimuka. And those people. Vanhu ivavo. They were baptized. Vakabhabhatidzwa. In water. Mumvura. And these people again. Vanhu ivavo zvekare. They speak in tongues. They speak in tongues. Vanotaura nendimi. Which means they were baptized. Zvichireva kuti vakabhabhatidzwa. With the Holy Spirit. Namweya mutsvene. But these people. Asi vanhu ava. They are suffering. Vari kutambudzika. These people. Vanhu ivava. There is no breakthrough. Havana chinhu chiri kuendeka. There is no breakthrough. Hapana chiri kuendeka. Some of them they pretend. Vamwe vacho vanonyepedzera. As things are moving well. Sekunge zvinhu zviri kufamba zvakanaka. But I have come to tell you. Asi ndauya kuzokuudzai. I have come to tell you. Ndauya kuzokuudzai. That with God. Namwari. The God of our father. Mwari wa baba vedu. The God of Isekekuti. Mwari wa baba vedu Isekekuti. All things are possible. Zvose zvinogoneka. Tonight is a night. Manheru ano manheru. Of destroying evil altars. Ekuparadza zvose zvakaipa. We want to destroy evil altars. Manheru ano ndekuparadza zvakaipa. All evil altars here in waterfalls. Zvose zvakaipa mu waterfalls. They must be destroyed. Zvichaparadzwa. In the name of Jesus Christ. Muzita ra Jesu Kristu. All satanic forces. Masimba osa Satan. They must be destroyed in the name of Jesus Christ. Achaparadzwa maurano muzita ra Jesu. For your breakthrough to come. Kuti zvinhu zvako zviendeke. For your breakthrough to come. Kuti zvinhu zvako zviendeke. I want to tell you something. Ndinoda kukuudza chimwe chinhu. Every area. Nzvimbo dzese. Every country. Zvese zvese pese pese. Every place. Nzvimbo yese. There are ruling demons there. Pane masimba anotonga. Here at waterfalls. Pano pa waterfall. We want God to rule. Tinoda kuti Mwari atonge. God must rule in the lives of people. Mwari anofanira kutonga muupenyu hwevanhu. It is a night. Manheru. Of destroying. Ekupara.
kuparadza. Evil altars. Zvose zvakaipa. It is a night. Maneru. Of destroying. Ekuparadza. Evil altars. Zvose zvakaipa. In the name of Jesus Christ. Muzita ra Jesu Kristu. And your freedom is going to come. Your freedom is going to come. Kudzikinurwa kwako kuchauya. Your freedom is going to come tonight. Rudzikinuro rwako ruri kuuya manhira. I'm not talking of tomorrow. Hanzikutaura zvamangwana. I'm talking of tonight. Ndikutaura zvanhasi. Someone must be free tonight. Mumwe munhu anofanira kudzikinurwa manhira. You've been suffering for too long. Watambura kwenguva yakareba. Listen to this. Terera izvi munzwe. The servant and apostle of God wrote us a book here. Murirana nemapostora vakatinyorera bhuku rino. Which I want to read. Tichaverenga. This book is Sunday morning Bible lectures. Bhuku iri is Sunday morning Bible lectures. Page 44. Pa page 44. It's written here. Zvakanyorwa zvichinzi. Break every case. Break every case. Paradza ma cases ese. Break every case. Paradza ma cases ese. Break every case. Paradza kutukwa kwese. Break every case. Paradza kutukwa kwese. Break every case. Paradza kutukwa kwese. What is a case? Kutukwa chi. What is a case? Chi chinonzi kutukwa. These are words. Mashoko. Which are spoken. Anotaurwa. By evil people. Nevanhu vakaipa. To cause havoc. Vachikonzeresa nyonganyonga. To cause sickness. Vachikonzeresa kurwara. To cause suffering. Vachikonzeresa kutambura. To cause marriage divorces. Vachikonzeresa kupatsanurana kwevanhu vakaroorana vakachata. Causing accidents. Vachikonzeresa mhirizhonga. Causing death. Vachikonzeresa ndufu. In your life. Muupenyu hwako. These are evil words. Mashoko akaipa. Which are spoken. Anotaurwa. By evil people. Nevanhu vakaipa. By evil people. Nevanhu vakaipa. To cause suffering. Kuti va kutambure. In your life. Muupenyu hwako. The servant of God wrote here. Murirana nemapostora anonyora pa. Break every case. Paradza kutukwa kwese. Why did I say we have to break evil altars? Sei ndiri kutaura kuti tofanira kuparadza zvakaipa. A case. Kutukwa. These people. Vanhu ava. These people. Vanhu ava. These evil people. Vanhu ava vakaipa. They go to evil altars. Vanoenda kunzvimbo dzakaipa. And you are cursed on an altar. Wotukwa munzvimbo idzi dzakaipa. If words are spoken at an altar. Mashoko akaipa anotaurwa kunzvimbo idzi dzakaipa. This altar can be underwater. Nzvimbo iyi inogona iri pasi pemvura. This altar can be in the mountains. Nzvimbo iyi inogona iri kune dzimwe nzvimbo. Wherever it is. Ikoko kwainenge iri. Ndiko kunotaurwa kunzi ngaite rombe ikoko. Ngatambudzike ikokoko. Chi business ichocho ngachife. Ndokwazvinotaurwa kwaatari uko. It is spoken at the altar there. Ndokwa zvinotaurwa kumaaritari. So a curse is pronounced. Kutukwa uku kunotaurwa. So you must know what you are going to break. Unofanira kuziva kuti uri kuparadza chi. You must know. Unofanira kuziva. Thank you. You must know. Unofanira kuziva. Break every curse. Paradza kutukwa kwese. The man of God wrote here. Murana nemapostora. This is a very serious area. Kuti inyaya iri serious. Because many people are suffering because of this case. Kuti vanhu vari kutambura nekuda kwekutukwa uku. This case they loom over the heads of people without those people knowing. Kutukwa kuri pamusoro pevanhu vanhu vasingazivi. People who are cursed. Vanhu vakatukwa. They don't know that they are cursed. Havazvizivi kuti vakatukwa. They are not aware that they are cursed. Havazvizviziva kuti vakatukwa. They pretend as if things are moving well. Vanoita sekunge zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Oh, this yes. Makore mazhinji. You have been fighting the wrong thing. Wanga uchitambudzika. You have been fighting. Wanga uchirwa. But fighting the wrong thing. Asi uchirwisa chinhu chisiricho. You have been dealing with the leaves of a tree. Wanga uchidira nemashizha emuti. Wanga uchirova mashizha emuti. Wanga uchirova mashizha emiti. You have been attacking the leaves of a tree. Wanga uchirwisa mashizha emiti. You have been attacking the fruit of the tree. Wanga uchirwisa zvibereko zvemiti. You have been attacking the bark of the tree. Wanga uchirwisa muti.
kutipa chao. You have been fighting the wrong thing. Wanga uchirwisa chunchisiricho. But I want to tell you tonight. Asina kukudza manera nasi. You must direct your fight. Unofana kutarira kurwisa kwako. To the roots. Kumidzi chaiko chaiko. To the roots. Pamidzi. To the roots. Pamudzi. To the roots. Pamudzi. Many people are suffering. Vanhu vazhinji vari kutambura. Because of these cases. Nekuda kwezvituko. Which are looming above our heads. Zviri kufamba zviri pamusoro yedu. Without us knowing. Isu tisingazivi. You are suffering today. Uri kutambura muzora nhasi. Not because of your liking. Kwete nekuda kwekuda kwako. Because of what happened in your life. Asi nekuda kwezvakaitika mukati meupenyu hwako. Because of what happened in your life. Nekuda kwezvakaitika mukati meupenyu hwako. There is a case which must be broken tonight. Pane chituko chinofanira kuparadzwa. There is a case which must be broken tonight. Pane chituko chinofanira kuparadzwa. We have to smash this case. Tinofanira kuparadza kutukwa uku. In the name of Jesus Christ. Muzita ra Jesu Kristu. In the name of Jesus Christ. Muzita ra Jesu Kristu. Curses of poverty. Kutukwa kwehurombo. Must be smashed in the name of Jesus Christ. Tinofanira kuparadzwa nezita ra Jesu. These evil altars. Aya maareta aya akaipa. They must be brought down. Anofanira kuwisirwa pasi. In the name of Jesus Christ. Muzita ra Jesu Kristu. Altars of witchcraft. Maareta ehuroi. Must be destroyed in the name of Jesus. Anofanira kuparadzwa nezita ra Jesu. Altars. Kune maareta. Which were built by your ancestors. Akavakwa nemadzitateguru ako. You know, I know about these altars. Ndinozviziva nekuda kwemaareta aya. I am not new to these things. Andisi mutsva kuzvinhu izvi. You know, my family. Unoziva mhuri yekwangu. We were worshiping ancestor spirits. Tainamata madzitateguru mwedzi. As we were worshiping ancestor spirits. Patainamata midzimu. My grandfather. Sekuru vangu. He was a witch doctor. Vanga vari murapi n'anga. My father. Baba vangu. He was also a witch doctor. Yanga iri n'anga zvekare. And as you see me here. Zvauri kundiona nhasi. I was also possessed. Ndanga ndakagarwa. By these ancestor spirits. Nemweya iyi yemweya tsvina. And we used to go to these shrines. Taipora tichienda kunzvimbo idzi. When I'm talking about these things. Pandiri kutaura pamusoro pezvinhu izvi. I am not an entertainer. Handisi munhu anoda kuvaraidza. I am not an entertainer. Handisi kuda kuvaraidza. Your life. Upenyu hwako. Is being controlled somewhere. Wakakuhuru kucontrolewa somewhere. Your life is being controlled somewhere. Upenyu hwako huri kutyairwa neimwe nzira. The altar of poverty must be destroyed. Areta yehurombo inofanira kuparadzwa. Some of us maybe we are new to this thing. Vamwe vedu pamwe tiri vatsva kune zvinhu izvi. You don't know what an altar is. Hauzive kuti areta chii. We have got two types of altars. Tine mhando dzemaareta mairi. Number one, we have got the altar of the living God. Yekutanga tine areta yaMwari mupenyu anorarama. It is a place of worship. Areta inzvimbo yekunamatira. It is a place of worship. Inzvimbo yekunamatira. It is a place of slaughter. Inzvimbo yekuurayira. There is a godly altar and a satanic altar. Kune areta yeMwari neareta yaSatan. Before we build the altar of the living God. Tisati tavaka areta yaMwari. We must destroy this evil altar. Tinofanira kuparadza areta dzewakaipa. In the name of Jesus Christ. Muzita ra Jesu Kristu. I am telling you tonight. Ndinokuudza manhero anhasi. The devil is in trouble. The devil is in trouble. Wakaipa ari panguva yakaoma. The devil is in trouble. Wakaipa ari panguva yakaoma. In the name of Jesus Christ. Muzita ra Jesu Kristu. I am saying in the name of Jesus Christ. The God of my father is here. Mwari wa baba vangu Ezekiel kuti. The God of Ezekiel is here. Mwari wa Ezekiel ari pano. He delivered me. Akandidzikinura. He delivered me. Akandidzikinura. From these altars. Kubva kuma areta aya. The time I discovered. Zuva randakaziva. That my life was being controlled. Kuti upenyu hwangu huri kutyairwa. From somewhere. Nechimwe chinhu. The time I discovered. Nguva yandakanzwisisa ndikazviziva. That my life was on the altar. Kuti upenyu hwangu huri paareta. God revealed this to me. Mwari wakandiratidza chinhu ichi. And I started fighting. Ndikatanga kurwa. These demonic altars. Maareta emwe chine ema demon. You know, before
I fought against this thing. I could not go where I wanted to go. I was going where the demons wanted me to go. I could not do what I wanted to do. But I could do what they wanted me to do. But the time I started refreshing this thing, the time I started fighting against this thing, I'm telling you, I'm free. The God who delivered me, He is going to deliver you tonight. He is going to deliver you tonight. The devil is going to loosen your life. In the name of Jesus Christ. You have been a synagogue of the devil for too long. But you are saying enough is enough. I tell you tonight. If you say it on yourself that it is enough, I tell you things will change. It's not about your church. It's not about your position. Whether you're an elder, you're a deacon, you're an evangelist. Altars, they don't mind who you are. Altars don't care who you are. Altars should be destroyed in the name of Jesus. Altars should be destroyed in the name of Jesus. Altars of the grave should be destroyed. Altars of poverty should be destroyed in the name of Jesus. Altars of not being married should be destroyed. The God who delivered me, Maria, He is going to deliver you tonight. He is going to set you free tonight. But you must be angry first. You must be angry first. From the days of John the Baptist. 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 Until now. Until now, the kingdom of God suffered the violence. Oh, hallelujah! Suffered the violence. Shaka. And the violence. Awani asha. And the violence. Awani asha. The reason why you remain where you are. Chikondiro se uchiramba uri pauri. You are not violent. Hauna asha. You are too smart for nothing. The reason why you are still there, you are full of pride. You are full of pride. The reason why you are still there, the reason why you are still there, you are not angry enough. You are not angry enough. My life must not be controlled by any force. My life, my children must not be controlled by these satanic forces. They must be destroyed in the name of Jesus. They must come down in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Atari. Maareka. Kuri kwedu kumushawo. Vanoenda pachikuva votaurira masoko. Urikunzwa? Votaura masoko kuti vana vekwa ningavo. Tisitega taita sei. It's not only us. Why can't you go somewhere? Why can't you go there? Please don't trouble us. Vekwa mutenhesanwa vekwa shumba. Vekwa soko enda ikoko. Urei urikutinetsa ngauende ikoko. Nhamo iri kutinetsa ngaende ndokunonzi kutukwa ikoko. Unenge wakatukwa. Wobva wanzi ngagare akadaro. Ngaite rombe. Wona aika munhu ambenge akubudirira. Wakuto
dzokera kumashure hapana chiri kufamba hapana chiri kuendeka pane atari apa pane hari dzinofana kupaswa pane hari dzeropa dzinofana kupaswa imo muno matiri muonzi waterfalls they are waterless kune maareka which controls waterfalls anokaira waterfalls. I want to tell you tonight we want to be violent and destroy them in the name of Jesus Christ. Hey, karaba raba takaraba kaya. Hey, glory, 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 glory. Master Hando. Hallelujah. As long as this altar stands. As long as this altar stands, as long as it remains there, you die young. As long as this altar is still there, you are not going to be married. As long as this altar is still there, you are going to die of accidents. Uchapa nema netaona. Nekuti zvakataurwa kunzi ngaafe neaccident. Aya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 . Iwe nasi. Mauro anasi. Oh yaba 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 yaba. Muri hosting imbokanganwa kuti muri mbo hosting. Focus your life. Present worship. Focus on your life. Whatever department, focus on your life. Tarisa upenyu wako. Because yatananga na nayo nasi nas. Ndoda kukutaura. Pandakatanga kuzvipasa izvi. Usatombonditeerera zvako. Izvi zvinoparara izvi. Ndati maatari anotonga waterfalls. Nga parare nezita raJesu Kristu. Murume wako kwakabatwa. Ngaregedzwe mauranas. In the name of Jesus Christ. Mari yako kwakabatwa. Ngairegedzwe nezita raJesu. In the name of Jesus. Zvimaoko izvozvo zvakaibata. Ndoda kuti uzvirove nhasi. Nezita raJesu Kristu. Listen to this. In white terrain. Tauda kuenda. Ukasanzwa vandiri kutaura izvi. Vamwe munoita kunge muri right. Hapana righter. Masutu netumatai nekunge makachena. But you are suffering. Hapana. Matari kumusha kwenya. Ari kuchema. Kuti hamupabude ende hamusi kupabuda zveshuwa asi nhasi the God of my father the God of Ezekiel Mwari wa Ezekiel you have been sick for too long warware nguva yakarebesa but God is going to heal you tonight asi Mwari uchakuporesa manheru anhasi I want to promise you God is going to touch you tonight ndakuvimbisa kuti Mwari nhasi achakubata Judges 6. Ndiana anogona kuverenga nekurumidza Judges 6. Judges 6. Read in English or in Shona Judges 6. Kurumidzai. Judges 6. Rakata bahatama. Glory, glory, glory. Judges 6. Hallelujah. Hallelujah. Mboka raenyu pasi. Ndoda kuti munzwe nyaya iyi. Kana taakupinda ipapa apa, you are going to see what is going to happen here. Judges 6. Kurumidza kuverenga. Judges chapter 6 from verse number 1. Yes, from verse number 1 to verse 3. And the children of Israel did evil in the sight of the Lord. The children of Israel did good in the sight, did evil in the sight of the Lord. Vakaita zvakaipa mumaziso aMwari. Vana veIsraira.
And the Lord delivered them into the hands of the Midian 7 years. Quiet. And the Lord and the hand of Midian prevailed against Israel. And because of the Midianites, the children of Israel made themselves the dens which are in the mountains and caves and strongholds. Right. Verse number 3. You don't have to give your back to the devil, man. Verse 3. And so it was when Israel had sown that the Midianites came up, and the Amalekites and the children of the east, even they came up against them. Urukona zvaitika vaiti vadyara vaunganidza vakuda kuti vachicheka ma Midianites vasvika kuzotora. And it was a unit. Wanganiza, and Rakutenga Kampaka, and Rakutenga Castent, and Rakutenga expand a business rank. Mamidia Nights Ashik, Uzotora, business on by the quit as a site. Vanwa Kazira Kazarada Kunorora, Vafira Munzira, Vatoka Munzira, Mamidia Nights Ashik, Aripo Mashave, and Umirak Munga needs. Wakuda kukowa, wakuda kutinda, wakuda kunoshibata, mamiti anaiti pacha. Atari ya kataura kunzawa, fanira kushika ikoku. Ndiyo hii, irikutaura against iwi. Doya unafana kuparaza, maurana, so you have to destroy that kind of an altar. Almost there. Ndiyo nora kuparaza kwae. Kuposa washika. Right, go ahead. Verse number 4. Go to verse 25, 26 and 27. Verse number 25. And it came to pass the same night that the Lord said unto him, take your father's young bullock. Amen. Take your father's young bullock. Zikanzi Gideon. Zamuru saramshimo chema. Toran zombe ya baba wako. Right. Even the second bullock of 7 years old. The second bullock of 7 years old. And throw down the altar of Baal. Throw down the altars of Baal. That your father has. She acted Shababa Vakwish. I just say one who can say, Deshababa Vako, she acted Shofana Kupaswish, Desha Tete, Gachi Pasqua, Nestara Jesso, Desha Babamunin, Desha Babamukuru, Chavaka Vaka, Gachi Pasqua, Mauranas, in the name of Jesus Christ. That your father has, and cut down the idol pole that is by it. Atari yaka mbwanani na baba wako. I atari. Zvidhoma zvinorara newo zvakabvepisi. Akauya nazvo ndiani? Tete mumusha. Baba wako. Baba munini, baba mukuru. Mashavi aya. Arikukunetsa, arikunetsa vana veAfrica. Vano pretend as if havana hakuna asingaterwe nezvake muno. Hapana, ngazviparadzwe nhasi nezita raJesu Kristu. Mwari vashanyira vanhu. Zviri kukunetsa Gideon ndezvababa. Ndezvababa vako Gideon. Zviri kukutambudza izvi ndezvababa vako. Some of the businesses that we have, they are built on the foundation of blood. Some of the houses that we are staying in now, they are built on the foundation of blood. Saka chona inini kunyango ndikaona uchifamba nemoto yakaita sei kunyango chigara mimba yakandeyako hainei nene and handinei nayo because handizive kuti wakaiwana kupi handizive kuti zvakasvika papi wakazviwane pi muri kutochiva zviri kunetsa vamwe vamwe ari kurara panze vamwe ari kurara mudzimotokari vachisiya imba iripo because of this
if altars dzakavakwa nemadziteteku. Exodus 25:20, verse 5, inotiyo. Batiwa vakazvipugamira. Kandiri Mwari ane godo. Ndinorova vana nekuda kwezvakaipa zvemadzibaba avo. Vakurudzirwe kutanga rwechipiri rwechitatu kusvika kune rwechina rwevanondivenga. Ndichiwanira nyasha. Vane mazana vanondida. Zvichida kuti zvakaitika mumusha zvakaitika. Unofanira kuisa muganhu sokutaura kuti no. Enough is enough. In the name of Jesus Christ. Zvakwana, zvakwana. Enough is enough. Zvakwana. Verenda shamari yangu, verenda. Verse number 26. Right. And build an altar unto the Lord. Wanzwa here up. Chekutanga imi manje muda kutangira mavakira Jehovah atari. Musina kuparadza zvi atari zvikumusha kwenyu. Woda kutanga ya Jehovah. No, before we build the altar of the living God, we must do away with these evil altars. Oh, amen. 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 Verse number 26. Urikuona pangu achirasira. Ah, Jehovah, Jehovah. Unoti Jehovah, Jehovah, seiko. Idzi nyoka dzichiripwedzi. Anyoka ngadzife man. Mazisi ngafe nesta ra Jesu. Zvinyoka ngazvife. Muka ngadziparare nesta ra Jesu. Ndati ngazviparare nesta ra Jesu. Kwete mangwana asi mauro anhasi. Kwete mangwana mauro anhasi tonight. Raba yataka yava kayava kayavo. In the name of Jesus. It is a night of violence. Manderu ehasha. It is a night of violence. It is a night of violence. The solution of a problem. The solution of a problem cannot come without first destroying the source of that problem. The solution of a problem cannot come without first destroying the source of the problem. The solution of a problem cannot come without first destroying the source of the problem. I want to tell you tonight, Jesus is here. The Bible says, 1 John 1. 1 John 3, verse 8. 1 John 3, verse 8. Johani we kutanga. Unambati 3, verse 8. Get simple opura. 1 John 3, verse 8. He who sins is of the devil. Uya unotata ndewe kwa Satan. Uya unotata ndewe kwa Satan. But the Son of God. Asimwana wa Mwari. He was manifested. Akaratizwa. He was manifested. Akaonekwa. To destroy. Kuti aparadze. To destroy. Kuti aparadze. The works of the devil. Mabasa ya wakaipa. Jesus Christ. Jesus Christ. He came to destroy. Akauya kuzoparadza. He came to destroy. Akauya kuzoparadza. The works of the devil. Mabasa ya wakaipa. He came to destroy. Akauya kuzoparadza. He came to destroy. Akauya kuzoparadza. The spirit of witchcraft. Mweya wekuroya. The altars of witchcraft. Maaritari euroi. The altars of poverty. Maaritari euroi. Jesus Christ. Jesus Christ. He was manifested. Akaratidzwa. To heal you. Kuti akuporese. To heal you. Kuti akuporese. Healing belongs to the children of God. Kuporeswa ndekwe vana vaMwari. It belongs to the children of God. Ndekwe vana vaMwari. One day, one day, John the Baptist, John Mbabatizi, he saw Jesus, from afar, Nechekure. John 1 verse 29, Kubaba verse 29, and he said, Iakati. Behold, Tarirai Muone. Behold, Tarirai Muone. The Lamb of God, Mwanakomana wa Mwari. Who takes away, Uyanobisa. Who takes
away the sin of the world. Behold, the Lamb of God who takes away the witchcraft of the world. Behold, the Lamb of God who takes away the poverty of the world. Behold, the Lamb of God who takes away AIDS. Behold, the Lamb of God who takes away every sickness and disease. Behold, the Lamb of God, the Lamb of God. Was Banabasa Rakawanda Ripan, Varipon, Wasnafan Otomoto Gravagadaro, my observers, Vajato Gravagadaro. But we have got people here who are hungry for the things of God, who are saying enough is enough. Jacquana, Jacquana, Pusikarini, Jagadai, Pusikarini, Jagadai, Veringa Shama. Verse number 26. And build an altar unto the Lord your God upon the top of the rock. Kanowapaza ish. Chivakira Jehovah atari. I wanna be the opposite. Kudakubakira Jehovah pamaziza. Kudakubakira Jehovah pamukait. Thank you, Jesus. Tanga wapaza. Mauro anas. Zauri kudasweza zuno itika nas. I'm telling you. Verse number 26. Yeah. And build an altar unto the Lord your God upon the top of this rock. Pamusoro pedombo iri. Saka tataura kuti atari nzvimbo yekunamatira. Asi atiidei. Iyi yeropa iyi. Inola sacrifice ravanhu iyi. Tairamba nezita raJesu. Jesus Christ, he is the only person who was sacrificed on our behalf. Who is this one who needs sacrifice? Who is this one another ropa? Ndiani iyi? Verenga shama. In the ordered place, and take the second bullock and offer a burnt offering with the wood of the idol pole which you shall cut down. Verse number 27. Right. Then Gideon took 10 men of his servants. Gideon agana kuti vakomana zvemusha muno. Zvemusha muno. Hazvidi munhu one. Izvi. Hazvidi one. Inonzi mukombera nogarira nokoko. Ii. Yemumusha muno iyi. Aishada one. Tikanzi na Gideon makomana, uyai mundibatsire. Uyai mundibatsire. Uyai mundibatsire. Uyai ibvane koko mwachibvane koko mwachibvane koko mwachibvane koko. Uyai mundibatsire vakomana. Hanzi kuti. And did as the Lord had said unto him. Yeah, Gideon. And so it was. Because he feared his father's household. He feared his father's household. And the men of the city. Nasi usiku. Hanzi kuti verenga shama. And the second, okay, verse number, that he could not do it by day. He could not do it by day. That he did it by night. He did it by night. Like tonight. Ande. Verse number 28. And when the men of the city arose early in the morning. When the men of the city arose in the morning. Behold. Pavachamuka mangwanani. Pavakamuka mangwanani. Chichakaiti. Behold. Behold. The altar of Baal was cast down. Yes. Yes. Pavachamuka tete vako. Urikunzwa here? Pavachamuka baba vako ivava. Pachichamuka chimu.
muroi ishi mangwana nyonga dzinenge dzakafa hari dzinenge dzakaputsika pavachamuka iwewe mushato unenge watora man pavachamuka iwewe unenge wafamba rwendo ndati pavachamuka mangwana ndati pavanomuka mangwana pavanomuka mangwana pavanomuka mangwana Mangwana. Kwete next week. Pavano yandiri kutaura ndakaiona. Ndine ma testimony akawanda. Vachimuka mangwana. Iwe don't worry nezvevanhu kuti ndiani ari kundiroya. Pachamuka mangwana. Haikona kumbonongedzera munhu. Kuti ningi muroi ninganozva aiwa zvitaurwa izvo. Rova munyika yomuya ndo manofana kufira imwe. In the name of Jesus. Unopararira munyika yomweya umu. Ndoma unorovera. Ndopa toda kurova nasipa. Hanzi kudi. Verse number 28. And when the men of the city arose early in the morning, behold, the altar of Baal was cast down, and the idol pole was cut down. That was by it, and the second bullock was offered upon the altar that was built. Verse 29. Yeah. And when they said to one another, who has done this? Why do you bat on this go on? Vanoto ziva vanhu vanoshereketa vanozivana. Varoi vese veguta vanozivana. Zvima satanisti zvinozivana. Maagenza satana anozivana. Vakamuka mangwanani. Zvikanzi ndiana ita zvinhu izvi. Ndoda kuti vabvunzane kumusha kwenyu. Ndiana ita izvi. Then they said to one another, who has done this? And they inquired and asked. They said, Gideon, the son of Joash, has done this thing. Gideon! Ameno tiwo nonzani ukarega kurovazve kumusha kwenyu ndiwe ndiana aita izvi ndimutizwa ndoda kuzviparadza zvese zvakasarira kumusha ikoko ndoda kuti zviparare in the name of Jesus every altar must be destroyed pamberi pasi verse number 30 yeah. Then the men of the city said unto Joash, bring out your son that he may die because he has cast down the altar of Baal. Ndati waufe manje vachazama kuda kukuraya pavachazama kuda kukuraya ndivo vachafa in the name of Jesus Christ. Kwanzi atiparadzira zvinhu zvedu ndiani zvikanzi ngafa munhu iye ngaite sei saka ndirikuti iwa hufe in the name of Jesus ndati ahufe nhasi toda kumbokumbira Jehovha taakuda kukumbira Jehovha manje namatiro wamunamato wekuchema kuna mwana right pana anogona kuveneka shona taakuda kuchikumbira kuna Jehovha neinternational language international language Psalms 35 from verse 1 tauda kupinda mwene mwene nendima yake izvizvi Psalms 35 kurumidza takumbokumbira Jehovha manje akatendeka ndozviziva uyu mwari uyu akatendeka verenga munhu wamwari verenga muri kunzwa here mana matirata akuita manje wanga uchirwara pane zvirwere zverutsi baba asima mai asima vana vese mabp imba yese shuga diabetes imba yese kurambwa imba yese poverty imba yese kuchikoro makaenda asichaenderwa kuchikoro hapana South Africa Mozambique neku UK maenda chamadzokana chahapana mopfavira pavira kunge zviri right
apana apana ngiroza mune zvinokuteerai mune zvinokubatai mune zvinokunetsai nhasi pano ndoda kuti mangwana varidzi vazvo hazvikoni hazvikoni apa hazvikoni kana uriwe manje muridzi wazvo uri munomo muri kunzwa here iye dai pose taakutoshudha we have to shoot verengai munhu wamwari verengai tinzi jehovha kakavadza nai nevanokakavadzana ne jehovha uri kunzwa here munamato wacho teerera unzwe teerera unzwe hapana chavati wanzwa teerera unzwe munhu aona kuti vakomana ndaneswa ini vakomana akandoita sei aka zvaakunoda mwari izvi padhuze jehovha kakavadzanai nevanokakavadzana neni unozviziva here kunonzi kukakavadzana is to contend is to oppose iwe uda kuenda mberi wonza huende mberi uda kuroorwa wonza huroorwe una kuita mari kwonza huite mari unoda kubhururuka wonza hubhururuke unoda visa kwonzi iwe kwenya hapana akaenda kunze jehovha kakavadzanai nevanokakavadzana neni isaitimike padhuze mai irwai nevanorwa neni irwai jehovha nevanorwa neni o ndatozviona ndega handingapamire handingapamire apa kakavadzanai nevanokakavadzana neni irwai jehovha novanorwa neni torai nhoo huru nedu musimuke kundibatsira torai nhoo huru nedu musimuke mauro anhasi mundibatsire apa taakupreparea kupinda muhondo muri kuzvinzwa here hatidi kupinda tega manje toda kupinda naye nekuti iye ndiye anozviita in the name of jesus torai nhoo huru nedu musimuke kundibatsira vhomorai pfumo vhomoraiwo pfumo mudzivire nzira yavanonditeverera waizviziva here kuti unoteererwa iwewe dzivirirai nzira jehovha yevanonditeverera vanonditeverera vanoda kuti ndifire murodhi manje ndivo vachafa nezita rajesu vanoda kuti ndiparare manje ina handiparare nezita rajesu aha aha vanonditeverera iti kumweya wangu ndini muponesi wako ndini muponesi wako handei vanotsvaka mweya wangu jehovha varipo ari kutsvaka munhu anonzi mutizwa ngavanyadziswe mauro anhasi nezita rajesu vanotsvaka mweya wangu ngavanyadziswe ende ini namvery aware pane vari kutonditsvaka kuti kunamatirei mazisa avhurike nzeve dzivhurike ka vanotsvaka mweya wangu ngavanyadziswe vazvidzwe vanofunga kundiitira zvakaipa vanondifungira zvakaipa kufunga kundiitira zvakaipa vanofunga kundiuraya vanofunga kundiita murombo vanofunga kuparadza bhizinesi rangu vanofunga kundiitira zvakaipa ngavaite sei ngavadzoserwe shure vakanganiswe ngavafanane nehundi inopupurutswa nemhepo mutumwa wajehovha achivasundira nzira yavo ngaive nerima uri kunzwa munamato wacho nzira yavo ngaive nerima itsvedzve mutumwa wajehovha achivateverera nokuti ndisine mhosva vakandivanzira mimburo yavo nekuti ndisina mhosva vakandivanzira mimbure yavo muhunza ndisina mhosva vakacherera mweya wangu
wangu ndisina mhosva vakacherera mweya wangu hunza hanzi anopawira chete ndandakambosvika kune imwe nzvimbo ndikanza kupaparika zvinopera izvi ndikatora kuonana toda kuonana toda kuona kuzvichapera ndezvani because vakavanza vakandicherera makomba wakachererwa makomba usina mhosva iwe andachimkwanzima mapambera kuparadzwa ngakumuwire akangofara kuparadzwa ngakumuwire akangofara iye yuri ukundicherera makomba uye mumbure wake waakavanza mumbure wake ngaumubate amene waakavanza ngaubate muridzi in the name of Jesus Christ. Now it's time to fight. Murukunzwa here. Mumwe nemumwe nepake. As you be fighting, demons are going to come out. Zvirwere zvinoenda. Mashava anotisa. As you be fighting, usanyengerere. Aibona kuti mimwari munoziva, mwari munoziva. Taura zvauri kuda maura nhasi. Unoziva zviri kukuteverera. Unoziva zvinokunetsa. Unoziva zvaunoda. Maatari ngaaparadzwe nezita raJesu Kristu. Toda kuenda pamberi pamwari. Toda kuenda pamberi pamwari. Mumwe nemumwe nepake. Mumwe nemumwe nendima yake. In the name of Jesus Christ. I want you to fight tonight. I want you to fight with that spirit. Fight with that spirit. Fight with that spirit in the name of Jesus. Irwane mweya iwoyo. Irwane mweya wokusarorwa. Irwane mweya wewitchcraft rumu musha. Nezita raJesu Kristu. Right. Tererai. Zviripo zviri kujeka pano. Tererai. Ndiroda kunamata. Pana. We are going to see what is going to happen here. Ndiroda kunamata. Zvese zvichaperera pano. Tine vari serious. Ari kuti handidzokere kumba ndakadai. Zvanyanya. Zvanyanya. Ndiroda kunamata. Moto waMwari inonzi fire by night ka. Ichireva the presence of God. Mwari wakanaka wakarurama. Mwari waisike kuti. Father, I want to thank you for what you are about to do tonight. I want to thank you for setting your children free. Vakasungwa vakaendwa nawo kumaatari vakaendwa nawo kumvura mweya yemamerini spirits mweya yenjuzu mweya yamashavi mweya yekuuka yemasvikiro yemidzimu tinoiramba nezita raJesu vanhu vamwe vakataurwa mazita vakateketerwa mazita vakapiwa mazita mazitateguru zvino baba tinoramba mhepo idzo mashavi ayo tinoramba hosha idzo patiri kurwa baba nongedzerai mumwe nemumwe paanofanira kupinda napo nezita raJesu Kristu ukuru hwenyu huonekwe as we fight in the name of Jesus Christ. Right, I want you to continue fighting now. Father, in the name of Jesus Christ, Father, we thank you for your goodness. In the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Regeza upenyu wangu, regeza upenyu wangu, regeza upenyu wangu. In the name of Jesus Christ. Regeza upenyu wevana vevanhu. Nezita raJesu Kristu. Irwa uri pauri ipapo, irwa uri pauri ipapo. I want you to fight. I want you to fight. Paradza atariyo. Paradza atariye urombo. Paradza atariye kusarorwa. Paradza atariye kushaiwa. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Mashava anoteketerwa. Mashava akaiswa mukati meupenyu. Rova, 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 rova. In the name of Jesus Christ. Rova in the name of Jesus. Gashi para redesta raJesu. Gashi para redesta raJesu. Gashi para redesta raJesu. Gashi para redesta raJesu. Ndotaura moto waMwari. Moto waMwari muimba ino. Moto waMwari muimba ino. In the name of Jesus Christ. I say in the name of Jesus Christ. I say in the name of Jesus Christ. Gashi parare. Upenyu ngaurekedzwa uwo. Ekehofa. Irwai nevanorwa neni. Kakavadzana nevanokakavadzana nevana vavanhu. Nezita raJesu. Mwari waIshekio. Mwari wenyasha. Maatari ngaaparare. Ndati maatari ngaaparare. Nezita raJesu. Ndati maatari ngaaparare. Pane zviri kuitika muimba yaJehovha. Aha!
ndati pane zviri kuitika po pane zviri kuitika po nezita ra Jesu ndatirwa ndatirwa tora muchato wako tora muchato wako madimona akaubata ngaregedze nezita ra Jesu ndati akabata muchato wako ngaregedze nezita ra Jesu aha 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 rakataba ribabo satela bahaya akabata mari yako ngaregedze nezita ra Jesu ndoda vanondibatsira pano uyai pano vakomana vanondibatsira vaye ndoda kuti mutarise mukatumu pane zviri kuitika pane here vanobatsira vari pano pane here vereference vari pano can you please come here mirai pana kana imi muchida kubatsirwa batsirwai aha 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 ndoda kuti mundibatsire pane vanofanira kunamatirwa in the name of Jesus the fire of God in the house the fire of God is burning every satanic force is being burned right now every evil spirit is being burned right now in the name of Jesus beside in the name of Jesus Christ in the name of Jesus Christ nothing goes para redestara Jesus nothing goes para redestara Jesus nothing goes para redestara Jesus mashavinga para redestara Jesus moya yonka yende redestara Jesus out in the name of Jesus irwa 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 yes urukukunda ngasifume zvisipo mangwana ndati ngasifume zvisipo mangwana nezita ra Jesu nezita ra Jesu imi ndoda kuti mutarise mukatu pane zviri kuitika mukatu pane zviri kuitika mukatu pane zviri kuitika mukatu identify those people identify those people identify those people who are in intensive care identify those people in the name of Jesus in the name of Jesus uyu ari kusunungurwa uyu uyu ari kusunungurwa uyu uyu ari kusunungurwa uyu the fire of God is moving the fire of God is moving the fire of God is moving that altar must come down that altar must come down in the name of Jesus Christ makabo sata rikatete la babosa ripa popopopobosa riba bobosita le mahaya riba babababababosha riba babababababab riba babababababoshika rikadela lia boha in the name of Jesus Christ in the name of Jesus Christ in the name of Jesus Christ kana waona wakwana kana wakwana waona kuti ndakwana ndauda kungopedzisa chete ndopa unouya ndopa unomira kana usati wakwana usauya kana uchiti enough is enough ndevanhu vandiri kuda ivavo vanhu vane hasha neupenyu vane hasha ari kuti enough is enough unouya pamberi pana unouya pamberi pana kana uri kumashure kunouya pamberi pana yesa ra Jesu ndatiramba uchirwa ndatiramba uchirwa mweya yezvikwambo ngaiende ndati mweya yezvikwambo ngaiende ndati mweya yezvikwambo ngaiende nezita ra Jesu upenyu hwakabatwa ngaurekedzwe nezita ra Jesu ndati ngaurekwe upenyuho ndati ngaurekwe upenyuho ndati ngaurekwe upenyuho shakateboha right mirai mirai panap panapa mirai pane zvakuda kuitika imi budai mudariro muno dzokerai mashuro dzokerai kumashuro dzokerai kumashuro dzokerai kumashuro right zvakuitika manje pano God wants to deliver his people ndiri kunamata ndiri kutaura ini iye zvinezvi teerera warwa uri kuona zvakwana yaupinde mudariro uone mwari zvaanokuitira chiuya kunoku mumire papapa kurumidzai kurumidza kufamba simudza uone zvaunoitirwa namwari come pray come pray come pray usangouya chete ndati usangouya chete aha aha ndati matende ari kupunzika vari kufuma machiona zvisipo vari kufuma machiona matenda avasipo vari kufuma machiona ropa ravo risipo
In the name of Jesus. Pane zviri kuitika, kurumidza kufamba. Kurumidza kufamba. Kurumidza kufamba. Aha, raise up your hands unto the Lord. Simudza maoko ako uripa. Ramboga simudza maoko ako, pane zviri kuitika. God is setting you free. Holy Ghost fire right now. Right now. Fire in the house. Right now. Right now. Right now. Let those evil spirits go. Torai munhuyo. Kurumidzai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Continue raising up your hands. Pane zviri kuitika apa. Usaenai. Regari ipapo. Regana matirwari ipapo. In the name of Jesus. Munamatire mutore iyeyu. Munamatire iyeyu. In the name of Jesus Christ, raise up your hands. We want to break these evil altars. Maatari akaumbwa kurwane upenyu hwako iwewe. Ngauregedzwe upenyu nezita ra Jesu. Ndati moto wa Mwari. Moto wa Mwari batsiranaya. In the name of Jesus Christ. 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 Keep on raising up your hands. Ramba uchinamata. Usanyarare. Ndati usanyarare. Ndati usanyarare. Yes. Yes, it's happening there. Uyo, apo. Batsiranai. Musarege munhu anari hwani. Batsiranai. Out in the name of Jesus Christ. Ndiri kupasa maatari aya. Maatari ekusarorwa. Maatari ekurambwa. Maatari ekutambudzika. Out in the name of Jesus Christ. Uyo. Out in the name of Jesus. Go. Yes, take what belongs to you. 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 Zingai. Ramba iwewe, ramba. Upenyu wakabatwa uhu. Upenyu wakachengetwa uhu. Ndati ngazvife. Zvinokutevera ngazviparare nezita raJesu. Ndati zvinokutevera ngazviparare nezita raJesu. Hosha ngadziende. Ndati hosha ngadziende. Nezita raJesu Kristu. In the name of Jesus Christ. Out. Out. Go. Right now. Right now. Right now. In the name of Jesus Christ. Rakatekapo. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Aha. Aha. Uyo. God is setting you free there. God is setting you free. God is setting you free. In the name of Jesus, God is setting you free. God is setting you free right now. Usatarise munhu irwane hondo yakwe iwewe. Iwe wakaputirwa muchato wakwe iwewe. Take your wedding right now. In the name of Jesus. Vakaubata ngavaurekedze. Vakabata muchato ngavarekedze. Ndati vakabata muchato uyo ngavaurekedze. In the name of Jesus. Vakabata muchato ngavarekedze. Vakabata mari yako ngavarekedze. Vakabata upenyu hwako ngavaurekedze. Mweya zvikwambo ngaiende. Nesara Jesu. In the name of Jesus Christ. Rikabukaya. Tarira zviri kuitwa naMwari. Tarira zviri kuitwa naMwari. Tarira zviri kuitwa naMwari. Vanofuma vachiona zvisipo. Vanofuma vachiona zvisipo. In the name of Jesus Christ. Mighty warrior. The everlasting God. The everlasting Father. Receive your breakthrough. Receive your breakthrough. Right now. Receive your breakthrough. Aha. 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 Go right now. Go right now. Go. We are on you. Mira. Simuta mwakwa. Panaripera. The name of Jesus. The name of Jesus. Go. Oshate bahaya.
The name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Ndiri kudzinga iye zvino mweya yose zvikwambo. Upenyu hwako hwanga hwakabatwa iwewe. Nemweya yana tete guru. Nemweya yana sekuri yana tete. Mweya zvikwambo ngaibude ngaiende. Endai kumba kwenyimi. Endai kwamakapa. Meistara Jesu Christ. Uyo. Hwanga hwakabva uyo. Manya uko. Ndati mweya zvikwambo ngaiende. Ndati mweya zvikwambo ngaiende. Upenyu ngaurekedzwe. Upenyu ngaurekwe. In the mighty name of Jesus Christ. Out. Go. Right now. Tererai. Listen. Vese vari kuteerwa nemadhimoni vari kuteerwa nemweya mashavi mweya iri kuteera iri kunetsana nemi mweya zvikwambo iri kunetsana nemi uyai please ndina matire mwana uyu ndoda kuti mweya mudhuze pano ndoda kutanga nemi kana simudza maoko ako uri pauri vari kunetswa nemweya iyi vari kunetswa namashavi aya vari kunetswa namashavi aya ramba kasimudza maoko uri ipapo Amungauye pano mukakwana timu ndoda kuti mazise nyaone mukatu pane zvoda kuitika as I command upenyu hwevana vevanhu kuregedzwa ndati upenyu hwakabatwa nezvikwambo upenyu huri kuteerwa namashavi aya upenyu huri kukanganiswa uwo I break this chain of bondage Right now, in the name of Jesus, Uyo, manya yuko, uko, Uyo, that one, hear you, and I koko, ramba makasimuzama okwe, vari po varakuta and the chada, that musamteri imi, musateri upenyu wake, nei sara Jesu Christ, zogera kwa kapa, rekeza upenyu wake. Regeza upenyu wake, regeza upenyu wake. In the name of Jesus Christ. Vese vari kunetswa nemweya zvikwambo. Receive your deliverance. Right now. Receive your deliverance. Right now. Receive your deliverance. These evil altars must break right now. In the name of Jesus Christ. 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 Go. I say go. Varipo varikuterwa nemweya yerufu. I want you to raise up your hands. Verufu. Simudzai maoko enyu. Go. Out. Varikuterwa nemweya yerufu, where are you? Uyaya. Varikuterwa nemweya yerufu. Uyai pana. Come here. Uyaya. Uyai pana. Varikuterwa. Simukai. Endai kuserwa vana. Varikuterwa nemweya yerufu ndo vandiri kuda chete pano. Endai kuserwa hama idzama. Endai kuserwa hama idzi. We want to break this case of death. Kana uchinamatirwa iwe unoteerera zviri kunamatwa. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, ndinorwa nedhimoni rerufu iri. Ava vana vaMwari havangafi ava. Iwe, regedza upenyu wake. Out the name of Jesus. Regedza upenyu wake. Uyo. Ndine vanhu here pano vari kundibatsira pano. Ndinavo. Go. I say go. Live your life. Out! Go. You spirit of death, I command you to go.
Regeza vana. Ndati regeza vanhu ava. Regeza hama idzi. In the name of Jesus Christ. Aha. Out. Go. Right now. Live a life. Out of your life. Go. Go. In the name of Jesus. The spirit of death. Mweya werufu buda uyenti. Ndati mweya werufu buda uyenti. Mweya werufu buda uyenti. Mweya werufu buda uyenti. Nestara Jesu. Mweya werufu buda uyenti. In the name of Jesus. Mweya werufu buda uyenti. In the name of Jesus buda uyenti. Out of your life. In the name of Jesus Christ. Mweya werufu buda uyenti. Go. Right now. Mweya werufu buda uyenti. In the name of Jesus, he is not going to die but to live and declare the works of the Lord. Where we rufu buda uyent. Out. Come in, dam, dam. Come in, dam, dam.